Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pachibanda media starangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagewo kwa Mupurwa. Muri Zimbabwe ndiri pano kwete nenyaya inofadza asi nyaya inosuwisa kuno kwandiri kuno ku Epworth kune nhau ya amai ava vanonzi ivo vari kugara nemwana wavo musikana antodarika makore 3 years vakamuchengeta mumba vachiti mwana uyu anopenga. Vagari vekuno vari kutaura vachiti chiri kutinetsa ndechekuti mwana uyu aida kurorwa nemukomana wake. Amai ndokubva varamba kuti mwana wangu haarorwe votodzosera magrosari. Asi kubva ipapo mwana uyu atinozomuona mwana akaita sekuti ari kupenga. Mwana uyu ane makore 25 years musikana anogara ari mumba imomo haabude. Vatakurukura nawo futi vemunharaunda vataura kuti mwana uyu nzwara dzatosvika pakureba hadzichekwe uye mwana uyu anogara akaiswa chain. Hanzi pamba apa panoitwa mabira akasiyana siyana. Amai ava vachizviti vata zvemanjusu. Patataura nawo amai ava vatotitaura ivo nemashoko avo vachiti ini ndinobva kuMozambique chivanhu chiri pane mwana wangu ndini ndinochiziva. Kana chakuda kugadziriswa ndinoita ini nana baba vake. Handidedze vanhu kana vavakidzani vari kurwadziwa nenhau yekuti varoda kuuraya mwana wangu. Ndo mashoko ataurwa namai vacho. Varamba zvavo kubuda pachivhitivhiti vakati ini handidi zvokutorwa nokuti ndinoita zvematare. Saka muri Zimbabwe tiri kunoku ku Epworth kuri kuitika chishamiso chinotyisa. Mwana uyu anzi anongogara ari mumba haabude. Amai havatomboda kana munhu anosvika pamba ipapo achida kuona mwana kuti vaone rubatsiro. Inyaya inosiririsa. Regai tidzifambire kunoku ini Sokostina tizopedza tanzwa kuti amai ava chii chinoita kuti vaite makuna anodai so anotyisa. Nekuti mwana uyu anonzi aitoita teaching achizviendera kuchikoro achizviitira basa rake akazongobva kuteaching ikoko haana kuzomboonekwa. Inyaya dziri kuitika muno muHarare muri Zimbabwe dzinotyisa dzinokatyamadza. Saka regai tigonzwa zvizere kubva kune vagarisani nemavakidzani vanogara pamba pana amai ava. Hakuna chivanhu chakafanana nechichi chikuitiswa pamwana ichi. Bhozi kutoziziwa ka izvezvi ndokutanga kutoziziva kuti kune mwana anochengetwa mumba mane makore arimo mumba. Hapana munhu achoziva nyaya yakafanana neiyi. Saka nyaya iyi inofanira kutomirwa nayo iyi nyaya iyi. Hatisi kutombo. Totomira nayo ngapauye kana polisi topinda. Izvezvi topinda imomo. Mwana totomubatsira izvezvi uyu mwana uyu. Andimwana kuabhiuza mumwe munhu mupenyu achabhiuziwa ari mupenyu zvafanira izvozvo. Musavharire vana zviri kuitika zvinorwadza hazvifadze mhuri yeZimbabwe. Kana venyika vachizviona chokwadi zviri kuitika kakuabhisa vana nokuti mukaona mwana akura nzwara kuti sekiti kudai kuchenuruka kutange munhu azorwa dota. Saka zvakadaro madzimai katisadaro ngative nemwoyo wekubereka sana amai nevagarisani vese vari munomuka vanotya kutaura nezvazvo kuti mwana ari apa zvakadai. Saka tinongokumbirawo nemwoyo wekubereka ngaabatsirwe mwana uyu. Tinongokumbira mwana ari apa ngaabatsirwe. Hongu ngatide kuti mwana uyu azoshandawo oitawo mhuri yake pane kuti mwana angogara ane 25 years akangogara akavharirwa. Saka tongokumbira kuti mwana uyu ngaasunungurwe kana kune anogona kusunungura kune mwana uyu. Vabereki vacho havakwanisi titaure navo havataurikane navo kungomhoresana mamuka sei marara sei. Hapana nyaya vakangonyarara zvavo vovhura gedhi rovopinda vopa mwana wechikafu chavo hatizivi kuti anomupe chii imomo. Saka ndio zvinongonyanya kutibata kuti wai mwana asingabudewo. Kune vasikana vakawanda ma25 ma19 vanogona kutamba navo vachitaurawo nyaya asi hapana munhu anomupa advice. Saka depression kune mwana yakatomukurira. Ndo zvandinongokumbirawo semubereki. Ndatenda hangu.
nyaya iyi yangofanana nenyaya yatainzwa yakaitika kushitungidza gore riya ragrand uya aigara musiling mai vake vachimuchengeta musiling vasingabude vachitawo hamina zvavanenge vachiita zvakare kafanana nenyaya yatakanoita masvondo akapfuura kukwadzana 4 kwababa vakachengeta vana vavo vasikana matwinzi for 20 years vachiti vana vangu vanopenga vakabuda vanozokwadza vanhu asi mhuri yezimbabwe mubvunzo wangu wobva wauya uchiti chitendero rudzi kana kuti chivanhu chacho chivanhu rudzi chinoita kuti iwe mubereki usvike pakushungurudza mwana wako uchiti ndikuteerera kana kuti ndikuteedzera zvinodiwa nechivanhu changu kana ndikuteedzera zvinodiwa nechitendero changu. Chokwadi mhuri yezimbabwe tasvika here ipapo pakuti hatisisinawo kana mwoyo worudo. Vabereki vacho ndo vatoshata nekuti vabereki vacho ndo vari kunotora urombwa woisa pane mwana wako. Ungaberekere mwana wako here kuti umuitise urombwa? Aiwa mhuri yezimbabwe ndingosiya kwamuri kuti ndizvo here. Uyezve kwese kwamuri ikoko wese ari kuchengeta mwana mumba tizivisei tizvifumure nekuti katsika kenyu kamuri kuti vabereki kekutora mushonga moisa pane vana kakashata nekuti mwana anenge achifanira kuitawo upenyu hwake sehwakangoita iwe mubereki. Ko unoisirei urombwa pane mwana wako? Sezviri kuitika pano pari kubuda nyaya dzakasiyana nekuti anzi pamba apa kana ikatanga ngome yacho kana iwe wakarara unotoitamba unoidayira chete. Ndakaregai tinzwe zvizere kubva kune vavakidzani. Makadi mhuri yeZimbabwe tine nyaya iri muno muEpworth munzvimbo yeGingvary. Nyaya iyi kuti chiitiko chiitika pamba apa chinoshamisa. Kushamisa chiitiko ichi pane mwana ne 3 years 25 years 3 years mwana uyu akavharirwa mumba habude panze aite sei. Saka mhuri yeZimbabwe nyeri panapa ichishamiso chikuru. Munhu uyu aitozviitira mabasa emaoko asi chiitiko chakuitika izvezvi munhu angorarama ari mumba. Kurarama munhu ari mumba chinhu chinosiririsa kwazvo. Saka vabereki tine kukumbira rubatsiro kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe, kubvawo kwamuri nyange vemachechi vacho vanoitawo chivanhu tibatsirewo kuti mwana uyu akwanise kuzviitira basa emaoko. Amai vachoona dambudziko iri pana amai havadi kuti mwana aonekwe nevanhu kana kuti vanhu vazvizive. Asi isusu vavakidzani vavo nekunamata kwataita nawo munzvimbo nemuno muvhali tinotozviziva. Saka tokumbirawo mhuri yeZimbabwe tikumbira rubatsiro tingoita moyo yekubereka tite mushandira pamwe ende tite muono takawanda. Chiripo tete mwana uyu anga nemukomana wake vavimbisana kuda kuroorana. Murume uyu mukomana akaya nemagrosari yake pamba apa. Mai vakabudisa muromo wokuti grosari ngaidzokere mwana wangu asati adada sei kuti aroorwe. Shuwa zvinobva zvadzokera. Hapana kuita mwaka mwana urwere ndobokere sei pawakatanga. Zviri kureva kuti mai ava vari kushandisa mwana chatova chikwambo chemumusha pane mwana uyu. Saka ava ndo vakaramba kuti mwana aroorwe. Mai vakaramba kuti mwana wangu asada kudada sei aroorwe. Saka maonero edu isusuwo tinoendawo mumapostori tonoti mai vari kushandisa chi mwana nekuti hakuna fee yakadaro kuti mai vangu voramba kuti ndiroorwe pasina 2 days 1 week ndotanga kuchirwara. Mwana atova chikwambo chemumusha tete. Iwe unoti chii nevabereki vanoita izvozvo zvokutora vana vachiita zvikwambo vachivharira? Nyaya dzacho dzakawanda. Katikanzwa nyaya dzagrandi tikadzwa nyaya dzakawanda wanda. Unoti chii? Tete vabereki vedu kubata ndokwakanyanyisa. Tichakwanisa kuti tishande nemaoko asi takuda kutsvaga zvinhu zviri nyore. Takukanganisa vana vatikubereka tega. Ndo zviripo tete pana mai ava. Nekuti izvezvi vari kufamba vachitedzana manjuzo ndo kwakabva mushonga yekukanganisa chi mwana uyu. Kureva kuti amai vari kuita zvemanjuzo. Amai vari kuita zvemanjuzo. Vanomboya here vachiita zvemabira vachishandirwa? Panotoitwa zvengoma, panoitwa zvebira ipapapa vanenge vakatowandisa yatova chechi. Chechi yechivanhu. Chechi yechivanhu tete. Aiwa tinokutenda. Wanda nchitaura naye mhuri yeZimbabwe ndemumwe muvakidzani achitiudza zviri kuitika. Ndikatarisa zvikuitika pana mai ava ndikuona kunge mai ava vanotova nemweya wekushandisa mwana wavo musikana iye. Munoti chii mimi nevabereki vanoshandisa vana vavo vachiita mabasa akashata kudai? Vabereki vanoita zvinhu zvakashata zvakafanana izvozvi. Vabereki vatisingakurudziri kuti tingararame navo kana munharaunda nekuti vanototityisa mukurarama kwedu. Bozi pachivanhu chedu chaicho hatifaniri kukodzera kuita zvinhu zvakadai so. Pachivanhu chedu ndinoda kuti mumbodzikisa chivanhu chedu ichocho. Ndinoda kuti kuchivanhu munenge munochinzwisisa. Kuchivanhu hakuna manjuzu akuitika pari zvino aya kuti mumwe nemumwe munhu wese Zimbabwe munomu amanjuzu. Handichaziva kuti chivanhu ichocho changa chiriko kare kwanga kusina. Kare kwaiva nei? Kare taiziva kuti kwaiva nemudzimu unonzi wemusha nemudzimu unongonzi mudzimu waya pamunhu asvikirwa.
asi kune mudzimu wemusha waikosheswa kare, mudzimu wemusha unokosheswa. Nanhasi toda kutedzera chiwani ichocho. Chemanjuzu hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro, hakuna chinonzi manjuzu. Isatanism yese iwe. Tinotenda.